Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa chokuverengwa kwemabhuku. Ndini muverengi Tete Chichi. Ndinotenda nerutsigiro rwenyu. Kune avo vasati vasubscribe, subscribe. Tibatsirane, tikure tiri pamwe chete. Ndatenda. Pfuma ndeya maoko. Chitsauko 5. Muzukuru, muzukuru, sekuru, chimuka. Vamwe vava kuzarura mombe. Usabva warara seharahwa yofanzirovha. Zuva rabuda iko zvino. Aizve sekuru, ndakotsirisa. Ndanga ndichitorota izvozvo. Uyu ndikufa kunesu aingunomutswa navamabvura avo vakanga vatomuka kare kunze kuchiri nguu. Kufa kunesu akanga asatambokotsira zvakadai. Ameno kuti zvakanga zvaita sei musi uyu. Kufa kunesu akati tsve kwakadaro dauna rake. Ndiye gwerenu sasa panze bwa ari maoko sezvo pfumo rake ainge aritorerwa navarwi vachichivhima ushe usiku hwavapambwa. Kufa kunesu akatanga ati twasanu mutumbi wake, ndiko kuzoti zviroto zvandarota nhasi vasekuru handingazvikanganwi zvechokwadi, uyezve zvizere nechokwadi nokutyisa. Handifungi kuti ndanga ndichirota. Ndiudze muzukuru, pfundira mumwoyo yakazvara makuva mazhinji pano pasi. Vasekuru, hapana kana mumwe zvake wandinoudza kusiya kwaamai vangu. Amai vako vapizve nhai muzukuru, vachiri vapenyusu nhai chijaya. Kufa kunesu akatanga ati tsikitsiki musoro wake pasi, ndokuzoti amuvazivisu sekuru, mukarangazve wamambo. Vakaranga vamambo havaverengeki, ndeupi chaiye? Vakabvunza vamabvura votsopotsera. Uyezve sekuru akatanga kusarudzwa zuro aiva akabereka mwana nedehwe reshumba. Ipapo hana yamabvura yakabva yati bha kurova. Kumeso una ndokuti mbuu kucheneruka semunhu amwaiwa upfu. Vakabva vaita savabatwa matadza. Vakangokwanisa kuti nhai kubva patsvene. Vapedza kutaura, vamabvura vakapinda mumba ndokubuda vakabata rino zitsvimbo revano musoro wainge wechindumurwa. Vakasvikoti kuna kufa kunesu. Tsvimbo iyi haungaende kumombe wakarembedza maoko semuvhimi mhotsa. Ndatenda zvikuru vasekuru. Akadaro kufa kunesu achitambira zvitsvimbo riya. Atambira akabva ati kwiti munzira omhanyira vamwe. Vafudzi vaya vakasvikozarura gura svisvi rezvimbwamutedza zvemombe zvaipenya namafuta. Umu maivazve nedzakanga dzapambwa kwashe marwei, uyezve dzababa vakufa kunesu, nedzava zvinokona dzaiva mowo. Izvi zvakarwadza mwoyo wakufa kunesu, achiona mombe dzavo dzave mukati medzomusemi. Vakakotonotsa mombe havo napasasa rorusvingo pitipiti. Ndiye toro vonanga negomo Marirangwe, uko vaindovirirwa nezuva vari. Vaipona nemichero yesango,
yaiti nhunguru, tsvanzva, matohwe nemimwewo muzhinji kwazvo. Zuva rega rega vaiwana chirariro bedzi. Ari munzira, kufa kunesu haana kukanganwa zviroto izvo aizotaurira mai vake adzoka kumafuro. Uyezve haana kukwanisa kubvisa mumusoro zvaakanga kurukura navamabvura zvokuwirirana kwake navo. Zvose izvi zvakamushayisa mufaro mukati mavamwe, zvakamuita nherera yomene. Vari kumafuro kudaro, vakaerekana vachiti pfacha pfacha napaganga rino refu raiva rakasvibira nouswa hupfupi hwaipfidigira tsoka. Vakasvikodziti suku sai muganga riya, ivo ndokuti tende, pedyo nedombo guru raiva mujinga regomo, Marirangwe. Chokwadi, musi uyu nhapwa dzakabatiswa tsvuku. Dzakaswerodzoreswa mombe nokutsvagiswa michero muchikomo ichi. Michero yose iyi yaidyiwa nezvidziva zvepo, ivo vasingabvumidzwi. Vana kufa kunesu musi uyu vakashanda samajuru chaiwo. Kuzoti zvino kufa kunesu aneta, akati kwangwandi kufamba, ndokundoti gwandaya pedyo nedombo, ndiye tende kugara pasi. Akange zvino aneta nokudzora mombe pamwe chete nenzara. Asati azorora nekuzorora kwose, akabva anzi nechimwe chijaya, aizve, iwe muchinda, usati pwesheshe apo sedzvinyu riri kuzambira mushana. Hausi kuona kuti mombe idzo dzava kupinda muchitondo icho? Mhanya iko zvino unodzidzora. Kufa kunesu akatanga azunza musoro ndokuti bu maoko. Akati kwanyanu kusimuka paaive, ndokuti kwangwava pakadaro. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Zvidziva zveko zvichiona zviito zvakufa kunesu zvechidzviki izvi zvakavasvota vakaviruka nehasha. Chimwe chijaya chaizviti nyanzvi pakati pamajaya ose aya chakada kuvhundutsira kufa kunesu chichiti, aizve chijaya, zvenhavanava ndizvo zvinei, asi unoda kuti tikubvise hope dzekwamarwei? Zvino isu vamwe tinoita mushando unorutsisa ropa, zvekuti hauzofa wakaita zvechidzviki chakadaro. Saka dai uri munhu akachenjera, wochinodzora zvako mombe iko zvino tisati taita mushando wedu. Dzimwe nhapwa dzakabva dzati mwiro, dzichitarisisa mumwe wadzo kuti aizondodzora mombe here kana kuti kwete. Asi muchinda uyu akabva aomesa gotsi segakata. Machinda, chandinokuudzai chimwe chete. Ini mwana wavazvauya nepi, vakadyiwa namagora, handizi kuzoenda kunodzidzora. Kana muchida motondirova zvenyu. Asika, chandinokuyambirei ndechekuti ini handisi mbodza yomunhu, ndine simbawo serenyu. Chokwadi, ndingapike navasekuru vangu vazvinokona varere pachuru. Mumwe wenyu akada kutokonya nhundu yemago yakazvigarira, anoenda kumusha ari pabanda. Iko zvino chiitai chamunoda. Akadaro kufa kunesu, zvino amisa zenzi. Akati nangu tsvimbo yake, ndokuti pakadaro mbii sedunga churu roda kurwa. Vamwe vose vakatanga kupeta miswe, asi jinda riya raizviita nyanzvi pakati pavamwe rakada kubvisa nyadzi. Rakati kwanyanu paraiva, ndokuti kanya kanya richiuya kwaiva nakufa kunesu. Iye haana kuita nhende sure, akaramba akati tarara paaive. Jinda riye rave nhanho imwe kubva paaive.
Kufa kunesu akashevedzera nezwi guru achiti, yowe baba iwe kani, inga uyu ndiwo mutambo wandinorwarira. Nhasi mwana wekumushara wadya ndirero. Usafunge kuti uri kukupa dziva nendengera. Chokwadi nhasi, hamba yazosangana neune shanu. Wazoigochera pautsi. Usade kundityisidzira mukanya. Zvauri ku. Asati ambopedza muromo uyu. Akabva ainzi tsvimbo iyo. Zvikanzi nejindariya unonyepa. Ndiye nje. Tsvimbo ikati puku akadaro. Kufa kunesu akasara ngova maoko. Kufa kunesu achiona kuti zvinhu zvaipa. Akaita hwembada ndiye hwakumukwaku kwaku. Paurokachi ndiye gumi rakadya vaviri. Vari pasi kudaro, vaiti mumwe pasi, mumwe pamusoro. Mumwe pamusoro, mumwe pasi. Kufa kunesu akati dzvi ruoko rwejindariya. Ndiye bvutuzi tsvimbo raro, ndiye kwara kwashukumuka. Jindariya rakasara rakati rabada pasi. Kufa kunesu akasimudza tsvimbo yamudenga. Paya paakati anopaza musoro wejinda iri, rikati rademba nokuombera pamwe chete. Shamwari chindirega, ndakutadzira pasi nokudenga, chindiregererawo ndapota. Kana kunodzora mombe ndingaende ndichimhanya hangu. Akanga ava rutsanga nokubvunda. Vamwe vose vaiita zhowe apo machinda maviri aya airwa. Vakabva vaita sepasina. Izvi zvakapa kufa kunesu manyawi. Chisimuka iko zvino mhanye unodzora mombe. Ndiri kusvipira mate aya padombo iri. Ukadzoka aoma unobva waziva kuti wadzva. Ipapo akabva ati tsvu mate padombo raipisa. Jindariya rikati kwaku pasi. Ndiye katsoka ndibereke rondodzora mombe. Vamwe vose vakati bvu kuseka. Izvi ndizvo zvinogarorehwa navakuru vachiti, kare haagare ari kare. Chinhu chose chine magumo acho. Paakadzoka muchinda uyu, akashaya bako rokuhwanda nokunyara zvaakanga aitwa. Akachera kakomba ndokusvipira mata achiti nechemumwoyo, handichazvipamhezve zvokubata vana vevamwe semombe. Sezvo zuva rakanga raoneka, matombo mashava amaringwe, apo zvijaya zviviri zvakanga zvapedza kukan'urana, vakakorokodza mombe dzavo. Havo toro kuenda kumusha. Vari munzira, kufa kunesu aifunga mai vake nakamunun'una kake, avo vaakanga aswera asina kuona. Uyezve akange zvino ofunga zviroto, izvo akanga arota usiku hwapfuura, ari mugota rake idzva. Majaya aya akasvikoti rove mombe dzavo mudanga, ndiye mazihwere pfekedzere. Kufa kunesu haana kusweropedza nguva nokuenda kumba kwava mabvura. Akaita binde mupinde kuenda kumuzinda wamambo kunoona amai vake. Iro danda rakanzi Zivhu pamufudzi. Gogogo ipano mhuka huru. Akashevedzera kufa kunesu, asvika pamuzinda washe. Svika hako chijaya. Rakamudaira rimwe jinda ramambo, raiva rakapakatira bakatwa nenhoo. Ko, tingakubatsire nei mukanya? Ndiri kuda kuona amai vangu. Mukaranga wamambo akatanga kusarudzwa zuro. Aiva akabereka mwana. Ndine shoko navo. Akadaro kufa kunesu agadzika danda rake pasi. Eya nhai, imba yavo ndeyoyo iri payo yoga. Ine musuwo wakadziva kumabvazuva. Rakadaro jindariya richitendeka imba yavachinamo. Achifamba akananga imba iyi, kufa kunesu akabvunza jindariya achiti, kudai kuti varipo, vangadai vati vambotamura tsoka. Ndinofunga varipo.
nekuti ndambovaona vachipindamo vakatsiga chirongo chemvura. Gogogoi pano akadaro kufa kunesu achirova nhondo akati chonjoma somunyai. Hana yavachinhamo yakati bha kurova vachinzwa izwi romunhu wavaiziva, munhu aiva pamwoyo pavo. Nechimbi vakadayira vachiti, evoi svikai zvenyu. Kufa kunesu akati pori mumba muya maiva namai vake. Kamunun'una kake kacheche kaidzipfodora hope zvinyoronyoro kari pedyo nechoto. Pachoto paiva nehadyana yaifanzira pasi pasi. Iwo moto uchibvira zvishoma. Vaitogadzirira chirariro. Ndiwe zvako mwana wangu. Pawangouya mwoyo wangu wabva wati bvundu nekamufaro. Izvozvi ndaingoti ameno ndikazomuona muswera ndakaringa wangu. Vakadaro vachinhamo vakati ndee kumeso kwechijaya chavo. Zvaamai nhai, mungafunge kuti ndingakura sei? Hamuzivi here kuti pamunofira ndipo pandichafirawo. Nhasi taswera kumombe nevamwe uko tanga tichibatwa semombe chaidzo. Izvozvo handichagona nenzara, asi ndasarudza kuti nditange ndakuonai ndisati ndaenda kwandiri kugara kwomumwe murume anonzi Mabvura. Chimira uende wadya. Hauzivisu kuti kwevamwe unongodya uchisiidzira nzara. Unongoitova chete. Vakadaro vachinhamo vonekaira nehadyana. Izvo zvoga amai dai mukambosendeka. Pane zvizhinji zvandiunza kuno. Chokutanga ndechekuti ndanga ndichida kuzoona kuti marara sei pamwe chete nemunin'ina wangu. Chechipiri ndechezvandakanzwa kune mukuru wandiri kugara naye. Chechitatu ndechezviroto zvandakarota usiku. Ndiudze tinzwe zvauinazvo mwanangu Shava. Vakadaro vachinhamo vachiti kwati kachisero. Idzo nzeve nemeso zvateya kuna kufa kunesu. Chokwadi amai, kuchena zvaro zino rinonyemwerera warakavenga. VaMabvura ndivo jinda guru ramambo. Mukuru uyu hakuzenge kuvenga kwaari kuita mambo, kunge imbwa netsuro chaidzo. Izvo zvaari kutoti dai asiya nyemba zvake nhasi chaiye kuti machenje asekerere. Kubva paya pavakagoverwa vakadzi zvisina kunaka, vari kungopopotana nhasi kuti dai nhubu iyi yachifa. Ndinofunga tikaisa musoro yedu pamwe chete nemukuru uyu, tingatsenhure gomo guru iri. Handizivi kuti munoti kudii neshoko iri. Vachinhamo vakatanga vati koso ndokumbogovha huni muchoto kuti moto unyatsobvira. Pedzezvo ndokuzoti, zvawareva zvagutsa moyo wangu. Chokwadi musi unofa gonyora iri, ndichabata denga nokufara. Chiteerera mwanangu, usakanganwe kuti kumedza pfupa hunge warangana nehuro. Kukwira gomo usendemara. Usagarire badza. Mano akaipa anoperera mumahombekombe. Chitosunga dzisimbe. Chiri mumwoyo udza wako. Mutorwa ndimuurayise. Zvino uchazvifambisa sei murusvingo rworumano rwakadai? Inga munozviziva wanamai, kuti mucheche wenyoka anodyiwa navakuru vane makona. Zvino ini mucheche wemwana ndingabva ndapa zano rakakora zvakadii? Kufa kunesu akapindura mai vake akati tsikitsiki musoro pasi senguruve. Mucheche mukadzi, murume anofa aedza. Zvakona ayewa, chikoni mimba haibvi negosoro. Wosiyira nyadenga. Iko zvino wototsvaga zano rakadzama risina rofu mukati. Ndanga ndafunga kare zvangu rimwe zano, asi mazano marairanwa mai.
pandinenge ndatsveyamisa muedza kutwasanudzawo. Ini ndanga ndafunga zano rakaoma rikasabatwa zvitsvene. Zano iri nderekuti ini ndichanotsvaga bakatwa rino rakapinza. Bakatwa iri ndichapa imi, mugoriviga kuchitsamiro chenyu, musi uyo mambo anenge achizorara muno. Imi muchazomuka paye mambo anenge achiti rororo kukotsira. Mumuereka naro bakatwa pauro zvekuidimura zvachose. Kana muchinge mamuuraya, munobva mauya kuzomutsa ini navamabvura. Dzimba dzedu navamabvura dziri pazasi apo, pane muti mukuru wemukuti. Ini ndicharangana navamabvura nezvezano iri. Chitunha ichi tichachipfokotedzera muhomwe yedewe, tichinochiviga mubako rinochengeterwa nhapwa. Kufa kunesu akambomira kutaura apo akanzwa mitsindo panze. Akazoenderera mberi pakapera mitsindo iyi. Pakabuda shoko rokushekwa kwamambo. Vamabvura sejinda guru vachatuma vanhu kuti vanomutsvaga kumativi mana enyika, kwete murusvingo, sezvo mambo anomboita musambo wokubuda murusvingo achifurwa nemhepo. Kana achinge ashayikwa, ivo vamabvura vanobva vatora chigaro chamambo. Ini ndinobva ndava jinda ravo guru. Vachinhamo vakati kwati, ruoko rwavo rworudyi padama vakati, shoko ndarinzwa shava, asi rizere nerufu. Sezvo murume wangu baba vako vakaurayiwa negonyora iri, ndichaedza nepandinogona napo. Iwo otoziva kuti rufu rwatopfunya chisero pameso pangu. Simba rokuita izvi ndariwana muzviroto zvangu. Akadaro kufa kunesu, omokotedza misodzi sakasipiti. Vachinhamo vakaedza kunyaradza mwana wavo vachiti, shungu dzinouraya mwanangu, bata hana, ndiudze zvawarota. Ukaita zvokuchema unorwadzisa mwoyo wangu, zvekuti kana kurembera mumuti ndingasva ndarembera. Godo randinaro rokurasikirwa nababa vako ihombe chaizvo. Saka chitonhodzai mwoyo shava. Kufa kunesu akazvisimbaradza ndokuenderera mberi oti, ndarota baba vandipa gotsi. Vakaringa chikomo chekwedu chiya chinonzi kwidza nembe. Akambopfikura kuchema zvaisiririsa, ndiko kuzoenderera mberi oti, zvavataura kani, zvandichemedza ndiri kutsi kwehope. Vati ivo, mwanangu, ndakaurayiwa nembwende dzavanhu dzinorwa samasvosve. Dzakandibaya padumbu nepfumo. Izvo zviriri kundirwadza zvakakomba, zvekuti ndashaya munhu angandidzurewo. Kudzurwa kwaro kuparadzwa kwavasemi ava. Munhu anovaparadza ndiwe mwanangu, kufa kunesu. Rwisa, uchakurira, usadzore moyo. Iva nemwoyo mukukutu sewandaiva nawo. Chengetesa munun'una wako uyo. Zita rake ndinoda kuti anzi kufa hakupere mwanangu shava. Vapedza mashoko aya, vabva vati pote chikomo chiye ndiye nya. Ndaedza kupota chikomo chiye, wane wakandiisa rini. Achipedza kutsanangura zviroto zvake, vachinhamo vakatanga kupfikura kuchema, zvokuti mwana akabva amuka achichema. Vakaedza kumunyaradza nokumuyamwisa, norumwe rutivi vachichema. Misodzi yakayerera sekakova, yeyo napamwana pacha. Kufa kunesu akaedza kuvanyaradza zvikakona. Izvi zvakarwadza kufa kunesu, zvekuti akabva ati nyamu ndiye panze bwa, padanda rake piku,
Hoyo Toro oenda kwavamabvura. Akasvikowana vamabvura vakamumirira kudya chirayiro. Vakabvunza uko ainge aive. Iye ndokuvatsanangurira. Pedzezvo vakadya chirayiro chiya, ndokuparadzana voenda kundorara zvavo. Munhu anorara kana akasununguka. Kufa kunesu hana kudziti pwanyu hope nokufunga matambudziko ake. Ndatenda nekuteerera kwenyu.